Omwacho Kanyemba iwewe ndio mwacho unati tivhure mafaira kana pane vanhu vakapinda zvokuvhure mafaira vura kamafaira ndokuvhurira faira vura indokusimudzira fedha master fedha ndokusimudzira master fedha panochi ye wakapinda zvemukopo wakapinda zveukopo kopo iwe kupinda wakapinda zveukopo asina ndiripo apa tunozoona tarisa mapindiro akaita chiremba Simba. Yes, the commander vanenge vapinda kudhara kana vanenge vachiona mungwambiti yedenga right. Urimo Kanyemba uri seiko vari seiko bosi zvemunyati vari bosi pasvisa business apa center pangoda kaJanuary disease allowance nhasi ndopazotaura zvine musoro pandinokuziva pese nhasi wataura zvine musoro taura zvakanaka kutaura inini hangu chikumbiro chiri kuenda kumanagement yeZBC sure kana chiti management unongotaura kaotaiwa chiri kuenda kuna CEO vanoremekedzwa avashandi vegaka vane vamwe vavo vane vanhu vavo kana maboard members yacho kuti ngazi apa paungodaka January disease allowance kakusheni zvina kumira voshe zvina kumira wakatarisa kuti unenge wakapesera wapinda pakusetsa musi wa16 taka overspend taka overspend nemanakidzana taZimbabwe bosi kana pana munhu asina overspend aka ini hangu mari yangu yese yakaperera pandakabhejera mawarriors pakatambira South Africa Mr. Sugar Chagonda nanangowani mwenzi hapa kufuna kaJanuary disease allowance vanoremekedzwa CEO baba Sugar Chagonda neutungamiri hwese hweZBC ndakapera mari pandikabhejera Zimbabwe versus South Africa ndopandikanyanyisa kufarisa ndakaisa mabhuru ndadyiwa ndakamba akangwereka ndabata bhora panguva dzesiridzo tofanira kubatsira nakamba haasi right paari izvozvo nezvakaitika zviya unogona kufunga kuti haasi right kaiye munhu anga anotori nemari kana sadefender iwe kana wakatamba bhora unoziziva zvinotaurwa zvinonzi kudini agone ungabatawo bhora aiwa sadefender make sure kuti chi bhora rinopinda mugedhi zvinozoitika kaka ndizvozvo tamba yesese fariro ari kuita anonzi kodza wedu Colin kauyo ndero Arsenal yavhura chi 6 points 6 points yakabatwa kufambira mudenga hasi yega nouyu kanonzi Raskudanji kuda kwashe musosi Chief Mangwende kana wakutaura zvikanza uya parufara pationesane aponozva kuti kuonesana kwacho ndekupi saka shoko iri rinogona kakutambirwa chop nasiwo nokuti vanosapota Arsenal foot even the radio director Arsenal foot Dr. Albert Chekai holiday yanga iri seiko Dr. Albert Chekai matora league Arsenal yatora league na Mr. Jai ndika Mr. Mtasa ndakaona ndiudzira kanzuro Sito Farare kadzoka kubasa vakatanga kudhara uri kuona Alps uri kubva kuHeathcliff naAlps wapfuura paGeopomona uchingosvika pana Harare Drive Alps Harare Drive paunotena uchipinda muna Harare Drive ipapo pachereka Philip gomba kudai Alps parupinda muna Harare Drive wobva watena right yes kuna Harare Drive wakuenda kuna Semunyoma Mazowe right uchingotena ipapo pachereka pane mvura yainjenga saka pachereka makomba kudai zvangofanana neleni kare kubva mutown uri muna Seke Road uri pamadrinks apa panosangana kaSeke Road naCrips uri kupaona Kanyemba ndapaona leni rekuenda kuchitungwiza uri ipapa harichafambika harisitomboFambika zvamuchose harisifambika uri pana Crips naSeke Road andiri kuona ndiri kuenda kusetting office uri kubva mutown uri kuenda kupi naSeke Road kubva pamarobots patraffic light ipapa
pa left apa ku left malenzi SR2 haasi kufambika zvekuti mamotarisi akumanikidzira mota dzinenge dziri the other side dzinopinda mutown kuti dzishandise one lane vachenda ne-oncoming nokuti lane iri harichatofambika nenyaya yemakomba. Paimbojenga vakauya vakaisa mavhu, saka mvura nekunaka kunaya kwairi kuita hapana zvakaitika. Kotakavaudza wani kana mukaisa mavhu isaitara pamusoro panogoda tara ka. Kaka ukatarisa kunaya kurikuti manairo akaita nezuro apo unenge waisa mavhu anogara. Toenda pazororo. Uri kupaona kanyema. Uri kubva kuchitungwiza uchipinda mutown. Tinongoti road iyoyo kubva kutollgate. Kubva kutollgate. Nokuti hama nechamwa tatotadza kudzishanyira. Ndizvozvo. Mashatiro aita kubva roundabout kuenda kunosvika kutollgate paziko. Then obva pa 10 of kupinda pachikwana. Uchuya kutown. Kusvika pazororo 10 of iyo yada kutodeclare state of emergency. State of emergency. Road yacho anyanya kuva musivi. Saka toita setobata honorable minister advocate Felix Mona. National road. Irungoda kungosimudzirwa chirori chakazara tara. Yes. Wasvika waita se chimwe chinonanga kupi chiri kuenda uko, chimwe chichidzoka. Vanhu ivavo havafanira kutakura mapoto esadza. Nokuti vakasvika vakangokurumba sadza vakadya hope. Rodi yacho yanyanyisa kuva musivi. Inoda uniform. Noti apa chigaba. Yangariseko weekend tanga tongori pabasa. Mabhinya matambiro akaita ndezuro. Handina kuriona kabhora rako. Haaland angachuya. Mabhinya havakamirira zvasinombomira muchinazoda mhofu kachineke wafumbuka ti mabhinya tiripo napita zuro. Vakatamba nezuro vakazogowesa bhora rako rinopera. Mukana here waArsenal kuti itore league. Arsenal ndinozama itrainoita apo Arsenal neLiverpool muswechina. Yes. Liverpool yapera apo ndaitotarisa BP ya Jimmy Junior akatakomana na Makenosta. Jimmy kuti akazokodrowa 2-2. Bye. Kwenda ndodzudzura ande wapenda shift yako kundizvozvo kopana chakaipa pa shift yako saka watowawiwa ndawawiwa unopedzera nguo uda kuita hunu unenge wairias Giriva. Elias Giriva na injinia chungu vari kusemukate same WhatsApp group. Elias ukabva achirira especially kana kuchidaya kudai so vanhu vari kufamba vachitaura vega taimbotenderere Chelsea pai best to school zvari kurira ndidumaster ka dumaster pane umwe akazofona zvikanzanda kutembera $1 reairtime kuti mubona zviri kuitika zvikadzi school fees zikadzaiwa haisi school fees ndakuti mubona zichema zvinenge zvichiya zviri kusei ndinekuona kanyama bye Philip chapcha right mama manu